They never give us time to explain what is our farmers. Of which this ex-husband kuti atozoya kuno kwaramba because he had an act of violence. Ska anga she's too young. So kuti atozopinda aitoziva kuti ndikarama ndikona kubaiwa nebanga because there was a similar incident yakambochika before. So kuti iye paakasvika kumba angari ega and hapana chaikwanisa kuita than to cooperate. Alright. So imi pamama muri kurohwa apa muri ku police. Chichakazoitika muri kurohwa kudaro my events akafollowa ipapo. Tarohwa kudaro chakarohwa nguma panje zvoti tenzi bose mari. Mwashita kuchinjana. Tarua udaro utamatanzi ee. Makaruwa kwa nguwa ya kakuraisi. Chua zokwana. Kwa zaito karuwa kwa drove wa zurura kwa ya mumu. Kwa gara gara wata. Msati makwana tukuro kisho kwa yezi. So tifaka turuwa including msukuru wangu ya msikane. So uti mwuzi wa simu ni usimu nukazi. Nungu wende kakuchi kudalika wanuruma. So tipa ida kutuwa kwa aruwa na ee batuwa stiku msuru kakawanga. Aruwa zukutu udaro. So uti after ipapo. Uyu akazobva anzi Rasta Vsebus, Mese Vsebus, Rasta Vavariro. Inizobva anzi chinhu ine musukuru wangu. Anzi chinhu. Saka imi muri tuma karelease kwa then. But hapana dokete rakavhuriwa. Asi marowa pasina mhosva yachari. Of which patakabuda tatakura malaptop because taitya kuti kubasa kwedu kugona kuti asi kuzobiwa. Ndobva ndatoti tati tine mavaluable goods atinayo. Imi kuti chinhu because it's almost past 3. Past 3. The next morning, uyu angari mukati because uyu akahodwa. Vanzi complainant akasata uya avazo uya complainant yawe auya kudaro atanga kuchichi inini majenda ndaitobva kumuita ma phone calls kuti mukomana ndiwana kuti aita se akuru ndaitoipa machipisi vatondiona vatichi kule yatitaurirana yamunzwa da kutaura iye sikuru hainyinji ndatoona kuti ukama hwakakosha kudarika zvinzvese saka ndasaka ndakudzirwa kenzana ndamubvunza kuti iwewe wakashayiwa mari here Iya kati chipa makati ya marinda ndina ayo but kana musimu wakabva mhenu kwanda kabiyo saka maria ruchangeri maria ruchangeri 3600 ro maria ruchangeri saka iya akabvuma here kuti zvisho akashewa mari kana kuti anga ari kutsvagirai nyaya nyake haana kubvuma banyake ngosimbira kuti hati withdraw again ka withdraw case kozi ukama kasaka unogo withdraw uri kubvuma here but ipapo pachiyo airamba Chikisende kuti akato isu tisikatozo anga story na mari ya kutotenga affidavit form. Saka ndo vacho vakabadara mari ya kutobadara iyo ne kwa commissioner Fafla tikabadara. Ende tunjaitika ne my police aito ngoti inimi mufunga kuti muti dro kwezi mukomana pakambobuda chitindi kunogadzisa ma affidavit akaenderato. Hana kudzoka. Zvekuti mapurisa akataura kuti inini wamusiri achienda iwagara una aichichichi kuti aita sedei mwako watobuda vanga vavasikachadizvi kuenda kukoti because they knew kuti paani mapurisa akatirova orit saka imi minanzwa muchiti makarohwa mungakwanisa kutsanangura here mapatsi amakarohwa kuti ndepapi chepi chepi pamuri kuti makakuwara ndikataya kutaura nguva panji pakawandisa but as you see ora varatidze rogo here Mwanata ba pasto mboneka bonzo inaero bonzo rega benda ne bonzo re apa apa. Mkuji msana eku ugubeki ugo. Zote kugare itori itori sisi ni ne msana kwe so kuskani ugo. Kwe si. Endelea mboroa. Amoko. Ora iti mimi magaro wa futi paroko. Atero wa pesi. Chenga chishibu muro msana sasubu saka imimi makakwanisa here kuti muzonorapwa after makuwara kwe zvakaita sei maenda here ku hospital mukwanisa kuongororwa kuti zvakamira sei so far tikaita kuchipatara kekutanga wanzi kurudwa
police report kuti makakora sei ndichakakwanisa kuzopiwa police report kuti ine kune vanoziva nezvemutemo ine kakunyorwa kwaipaitika siriko kuzi ine assault but ina kunyorwa stated by who vananzi inonorapa because assault yacho inofanira kunge yakanyora vakakurova vakaita pane vari kuziva mutemo dzacho kuzi yakangonzi assault victim of assault. Alright, saka imi amene mune zvimwe zvamuda kuedit chidoku kubvunza side draw maybe pane zvamuda kuti vaisiwo mumwe wenyu triple bees pane zvamuda kuti mumudzere kana kuti imi kuside kwenyu mapedzi. I think mapedzi. Alright, saka mukoma triple bees munokwanisa kumbotsana ngoro here Justin brief maybe imi ndima inzi makazombosara mukati maybe pane zvimwe zvinhu zvakaitikawo zvamukada kutsana ngoro vanenge vachiona kuti zvakamira sei muchiwedzera pane zvataurwa. Pa situation yatatave kurohwa iyi. Ndakazongenda kubvunza maofisa kuti tinobvumidzwa here kuzvobvumidzwa kuti munarowa muna complain andika a reporter case yake ina me suspect andika tinobvumidzwa ndirowe then ndarowa then after that munobva ngo withdraw case of which mari yacho iwo vanhu vacho mapurisanga kuti mari we are discovering this is criticism kwaita criticism munainyepa kuzanga kuchinja ma statement. Saka manje apa papasina justice vangari pakudini pakumanyira kuti zvinhu zvidini zvingo clear so that sendeje sende kuma court. Saka imi way forward yamufunga pa issue murufunga kuti chii kana kuti varikuona this video murufunga kuti mukwasa kubatsirikana sei. Tikuda kuti pave ne justice over nyaya any justice. Yeah, vanoziva mutemo vokwanisa kuti tokwanisa kuziva kana zvirizvo maitirwa zvinoitwa. No, it's not a problem apa. Ndizvo zvino. Because iyo vakataura zvekuti yanzi we enforce minimum torture. Saka ndizvozivi kuti kuchikora zvigumwe is that minimum for 2 hours. Asi muchiri kurangarira mazita evakakutora iyi kana kuti muchiri here kana mistara wakakudza iyi. Mazita pane mamwe ataita over here but kuchinzi vamira apa tovaziva. Kuti uyu na uyu na ushu ndo vanhu vakaita se vakatirwa because artistic atakarowa including nemusikana akarowa after akarowa for 2 hours. Alright, handizivi pane mamwe ari mashoko amuda kusiya tisati tapedza vhidhiyo iyi vamungada kusiya kune vanhu vari kuona this video. Pane crime apa tikuti kumapurisa uku let's help each other fight crime. Mapurisa let's not do crime watisaa tive tichitambira zvoku muhomwe. Pampacho they should have taken into consideration kuti nyaya iyi yafamba sei wongwa nemari iyingwa but because iwo vaingoziva kuti vangozonzi pane mari which means their motive was driven kuti tikaona mari maybe we could get a share of that money. Alright, apa nzwisisika. Alright, I think vari kuona this video mazvinzira. Tichazoita futi interview yatichaita muzukuru wavo achi explain side draw. Thank you for watching.